Pasara semurezi vabatoka chira muchirongwa chenyu chemasecret nemaconfessions. Tadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Muzora nhasi tine nyaya inoti remei. Ndoda kuti munyanyoteerera mugotipa macomments pazasi, especially story number 1. Our sister needs an advice. Makadi Tete, thank you so much for your channel. May God bless you for all the work yamunoita. Mufunge listening to the stories in this channel has given me confidence to share my current situation. I'm a lady aged 45. Been in the UK for 24 years plus, raising my kids and working in the health sector, doing well in life. Life yakarongeka. I can't complain. God has blessed me. Over the years, I've been Moon who has always been in a semi-permanent relationship. I don't like to move around too much. I like to stick to one Moon. Now back into my story. It was not easy. I wasn't getting much like Kuno, so I decided to reach out to friends for support as I was now getting ready to meet someone and the same mindset to settle at this age. A friend of mine here in the UK, connector to a friend in Zimbabwe. They grew up together, kuma location uko. I won't mention the name. After the introductions, we got on like a house on fire, talking, needs and wants, our dreams. We seemed to be very much aligned, Mukutaura. We decided to take our relationship seriously and move into another level. The guy was not employed in Zim. You know the situation. Me, as someone who feels for others, I went all out. We had a wedding in Zimbabwe, funded everything. Wedding and paid for my visa. My husband said, we can't sleep together before we get married. What? Ndikati ndamuwana anetsika, which was a +1 for me. Semunhu anga anzwa nekurohwa mahit and run. I welcomed the idea. We got married after agreeing that this would happen without telling my father, since he didn't have any money kurora before Tachata. So basically, I married with only my best friend, and my half siblings were there to support me. This was an agreement between me and my husband. He then promised that once I got to the UK, I'll work and pay Rowora to your father as soon as I start earning, which I was like, it's okay. Fast forward, honeymoon in Vic Falls, my red flag, ega oga. In the bedroom, no excitement. Ndakapfeka sexy underwear. The guy akaita kungasiri kuona. No comment. Nothing. To tell you the truth, I was taken back. Anyways, sex was like 1 round on the first night. Ini aikaka. Ndakabva ku UK, ndakarodza tete. Ibi, the guy, ndiseke. Munhu ndiye flat kurara. Tikati pamwe kumutsazve. Nothing. 4 days honeymoon went by. Ndakazoti ndibvunzo mwangu kuti is everything okay? He became defenses kuti hey wakurumidza kuita judge, we are still getting to know each other. Ndikati okay, bota became even less ndichiriko. Ndakazodzoka. I was feeling like ndine nzara. Anyways, 4 months later, he joined me in the UK. Teteka. He started saying, your stomach is in the way. Ndirikutadza kusvikira. I took it upon myself to lose weight. I'll send you my pictures before and after. Andina kunyanya. And this came to me as a shock because ndiye murume wokutanga kutaura zvakadaro. Everyone is entitled to their opinion. Fast forward, I tried to incorporate toys, blowjobs to make things exciting. Toys, he bluntly said it's a no for him. He will not partake. He's happy for me to use them. Like, but he will not be competing in a toy. Ndikabandati, it's okay. I gave him a blowjob one day to try and wake something up in him. Kurara said, nothing, no comment, no showing interest. Days later, I asked him what he thought about the blowjob. He said it was something he doesn't like. It was not necessary and he will never try it on me. That put an end for me to that venture. I had not tried it again. I love my husband and he has so many things I adore about him. He's very peaceful. I feel safe, no physical abuse, but Tete, I got married to start enjoying my life with a lifelong partner after raising my kids alone. And this is not what I ordered. My husband is diabetic, which I knew from the beginning. And as someone in the health sector, like I'm more times, how is sex and the tools? I got no issues with Coco. Now since I've lost weight, he can't say it's me anymore. It's my health affecting my sexual performance. I think this guy knew he had issues. Those kakati no sex before marriage. Tete, which is said he was very clever, okay, to make me
bring him to the UK. I married him and he's here. Now he has been to the doctors. He won't try pills to enhance libido. They've concluded kuti he has low testosterone, but he won't engage with any treatment. And what if it affects my diabetes? What? Imika, hamuna chamakaona him. Asi, tiri pa gridlock. You initiate sex when maybe he feels like akudao. He comes so quick. I'm always left hanging. If I complain, Anzu stress, what? It's affecting my mental health. We tried counseling. He said he didn't think it was helpful. As I'm the one who found the pastor we went to. He felt kuti because I knew her, it was not helpful. So I ended up paying all the bills for all the sessions. In terms of finances, it's another story. By the way, I did try to reach out to Kunana Tete and his mom since I want my marriage to work. Hapana chakabuda vese vanomutya. Zvakaoma kan imba wai naiva Tete. When my husband came, I paid literally for everything. Kuti auye. Ndichitoenda wanamubatsiri. Kana asvika kuno kuchando as per our agreement. He had said, I'll work and send to your father first, since sakaita zvekuchata pasina mari yakabviswa. So ndikati that's okay. Anyway, after arrival, it took like 4 months to settle kupinda system and getting a job, etc. I was paying everything, being the supportive wife. What I noticed very quickly was my husband was very much in the mindset yekumba, expecting me to come home and cook after 12-hour shift. If I do laundry, inosvika pakuoma kuita chimukui, he won't even help with the house chores. We had to have a talk, but pakaipa munhu akaoma musoro wake. Anyway, fast forward, he got a job. We were both pleased about this, and then I brought the idea ekuti so my bills akamira so pano. This is how much all the bills cost, including my phone. The guy said to me, oh well, in the UK people do 50-50, so let's do that. Okay, this guy had forgotten I'd spent more than £6,000 to make his new life. Anyway, I personally earn more, probably 3 or 4 times his salary. So in the first instance, I was shocked. He suggested this. Chirudzi, before he got a job, I used to give him my bank card. Did he transfer money into his account, into his newly opened account? Paying for his gym. He has kids here with their mother. Vakauya before he came. And I understand he has to contribute, but he never consulted me on how much would be appropriate to pay support here. I said I won't cause unnecessary issues with that. Then came sending money kuba. I don't have parents in Zim. My mom died over 15 years ago. My father lives here before I came over 20 years ago. So I really don't have any black tax. Kumba. As a wife, I asked my husband, how much are we going to be sending mom? Meaning mamwene. My husband replied that he would make sure his kids and his mom are taken care of. But if I felt I wanted to give them extra, it's up to me to give them extra. Okay, extra. Who has extra mari naitete? So inizi zvangu semukadzi akanaka. Aiwa, baba vaishanda, kumba kwakagadzirwa mapaipi emvura. I think first pay chaiyo. No token of appreciation to me as a wife for all the sacrifices I had made. No flowers, no dinner. Kana mari emsoro zvayo. Amwene wangu is getting marika kumwana wavo. Ave kushanda ku UK. She never acknowledged me in all this. Vari kuita ma transactions avo inizi. When I speak to her, she would never mention or acknowledge the money my husband was sending kwavari. This hurt me zvekutodaro. Vanhu naimi ndine chigumbu moyo. Up to this day. Anyway, in wacho, I've withdrawn from playing nice. I'm a giver naturally, but moyo wakasviba nekusatenda kwavo. Zvese zvandaida kuvaitira ndakavharisa ndikati handiti wavari kushanda. Ini ndinopinda pape. Clearly she doesn't need me or my money, but vakanga who made it all possible. Zvadaro munhu akubata pound, no pay slip, no full disclosure yemari yawanikwa. Munhu busy paying his 50% bills. Fine, he thinks paying bills ndokuchengeta mukadzi. Handipe mari even for hairdo. He is not a giver. He won't surprise me with flowers, any present try. Ndinoita zvekutotsika chepakati kuti ndiwane tunhu. He knows how much I get, so I think in his head he feels good. I have money. Why give me more? But I'm his wife. You should show me he's my man. None of that exists. Tete, so now ndakazoti I'm putting my foot down. Ndakawanza ma bills anoda mari, so he's paying a lot more towards bills. Saka zvaminya. Ku black tax uko. Ndakazonzo vamwene vaya telling me
how much she pays for my periods per mwedzi. What a shocker, nearly 2 years after the arrival of her son in the UK. She has now suddenly realized he is married. Zvakaoma. Ini ndakangoti ewe amai, I'll tell baba now yamandipa. Hakusi kuitisana here ukasikana. If I was a daughter, would she be happy in treatment yakadai? So now in my marriage, we pay 50-50. No Rora is gone 2 years later to my father. Only Chakirai Kuno, £200 till now. Munu has lost jobs along the way. I have to carry him through. Pano Anabasa don't think he will do extra or anything to make me feel appreciated. It's business as usual. Back to 50-50. Zvinopaita nhau yevisa renewal. Gore rinouya kunodiwa mari ine chitsama. Apa munhu anoshanda hake but anoteerera muviri wake anoda kushanda 3 days maximum. Isu vamwe tichishanda 5 to 6 days a week. Zvino ini ndagara ndabuda pachena kuti aiwa, this one is your baby. Ndinganzi ndatadza here vedwe. I can't pay for this guy again when he has not honored our initial agreement for paying lobola to my father, and also he has not made me feel like being married has benefited me at all. Sex dololo mari yacho handiwani handiro. We don't get me wrong, I have my own money. Saka difference ndeipi? I am confused. I guess at times you get yourself in trouble thinking you're solving another problem. Saka ini hama dzake ndakadzonzwa kuti taurai nehama yenyu. I hope he is saving money for visa, because I'm not partaking in that second time around. He has to finance himself or zvadakwa. I love my husband, but don't semuna how we are thinking the charge gasvemarema. I'll do as little as possible. This woman is desperate. She'll look after me, but manje handichaitwi paper 2. What I spend is now water under the bridge, but for me to be fooled again, Aibo Maya Daramba, he needs to stand up and be a man to meet the demands of the life he chose and the responsibilities. He has to be a husband, father, and son to his mother. Hatisi kujaidza vanhu okupuswa nekuti you want my marriage aya. Hameno kuti mune any counseling help that you can offer us, because we are really in need of intervention and help. I pray to God good after being alone for over 12 years. Mwari, is this your will for my married life to be like this? Zvakaoma, I never saw it coming mufunge. I know some will come for me. Daitoedzawo zvemarriage. Hapana asingadi chakanaka, but unopera strong. Me and my husband togara nemwana wangu mudiki. Akakura with me only, no male figure around. It has always been me and the boy Pamba. So having a man in the house has come with its challenges, kumana. As well, my husband doesn't understand kuti the way we grew up zvatosiyana nevana vemazuva ano. Especially avakazvarwa munyika yaPrince Charles, not making excuses. Vanoziva you can agree with me kuti our Zimbabwean parenting style haishandi kuno. We have to adjust etc. and negotiate things nevana, which was unheard of in our times. My husband takes everything zvinoitwa nemwana as a personal attack on him. As a person, hatereri etc. He doesn't listen to me when I instruct him. I even mentioned kuti you need to invest time mumwana, not only when you send him or correct him, to build your relationship nemwana so he feels good. Then when you correct him, it won't be like you pick on him. You ndakaudzwa wani kuti atingatye mwana, okay? Inini tete, I'm one of those mothers vasingajaidze vana. If mwana atadza, I don't cover up, because I want to raise boys that are responsible. But my husband doesn't see that. He thinks it's disrespect from mwana, etc., which is too much for me. At times, I think the inability to be a man in the bedroom makes him overreact at times, which is sad, as he is missing to have a beautiful experience as a stepdad to my son, who's adorable. By the way, he's a child anoita basarese here and there. But I don't feel my husband has opened himself to be a stepdad. His kids obviously live with their mother and they do come home to visit. I try to be fair and show them I'm their mom. When they are in my house, I buy gifts for the birthdays, Christmas, etc. When I tried to meet the mom, when we went to pick the kids, she made excuses a few times not to meet me, which I accepted. Muna aman kids. But what mother is comfortable sending your children to your stepmother you don't want to meet? I find it very strange, but I would feel some type of a way. Mind you, these two were divorced 10 years before I got into the picture. It's not like pane history between me and her. I guess she was not healed. I don't know. But your marriage in your 40s is even harder than I thought. Pakaipa tete. Munotsvira ine tea isina shuga. Pane anonzi magender rules, anditi. Murume
Sababa, he's a provider. He's the husband, meaning he's a husband. Ndiye munhu anosunganidza. He's a provider. Men are providers. Hanzi, look at his body naturally. He was created to work. Unoona vane mhasuro vanechi vakagadzirwa kuti vange vachisumudza vachishandira mhuri dzavo. Handiti mai munobatanidzawo family muchiplayawo maroles enyu, baba vachiplayawo maroles avo. Handiti tichisangana pakati. Nyaya 50-50 handizivi hangu vazhinji varipo vanouya pano vachiti zvinhu zvavo mazuva ano ngatitei 50-50. Guys, women who married real men hapana 50-50. There is no 50-50. Ngozvandaura. Baba vanongoita basa ravo. He will make sure that you drive a nice car. He will pay the bond or the rent, whatever you call it. He will buy groceries. He will do everything. Iwe kana uchida kuchipa in, you chip in. You help. But hapana demand yekunzi ise yako hapa, ise yangu hapa. Because the baba ndivo provide. This is for women who married real men. Those are varume muchauya muchitaura zvamuri kuda kana kuti varume vanenge vasina mari. Asi varume chaivo vanonyatsoshanda vane mari. Aiwa guys, regai tikuudze isu vari married. We don't do that. Vanoita zvese, you make sure that you guys are comfortable. Real men, guys, real men are providers. Ndozvandoda kutaura. Mungandipikisa, you can come for me and what. ID 50-50 does not work. Nekuti pane pamwe pekuti mabvunza kuti mama, because you are starting a family. Ko mari yatingapa mama imari kutonzi aiwa mama wangu ndo, I'll make sure that she's fine. Ko mari child support mari, and we do things together. As a married couple, you do things together. Mari ya mama yatichatumira kumusha nde mari yevana mari yakati. Anditi mari child support mari yakati. We plan together. Manje kana kuchanziwe sota kana chidongo pa extra vapi. Zvotoda kuti pana patiri 1-1. Haidi ndoona sekuti you are in love with yourself. Ndikuona sekuti muri kudanana muri 1. Because baba vaka semaondera wangu ndiri kuita vakakushandisira ivhisi. Ndozvandinofunga ini. Indo mafungiro angu guys. Kana ndiri wrong, please correct me. Marriage haishandi haidi kubva nhasi. Munhu zvamatara zvevhisa zviya aiwa ndizvozvo munhu ngaazvigadzire vhisa rake. Kana basa rikapera musamuisira mari muaccount. And I understand you being hospitable. Kuti munhu apinda mukaundiri. Kana apinda munhu mukaundiri ovhura bank account apa hashandi hana kwekuwana mari. Motoisa kamari kuti card rigonewo kutepa. Roda handi panoda mari yekubatawo bank account. Kudhara taiti mari yebhuku. Panodawo kamari unenge iri mubhuku zvinovhura account womuisira mari muaccount. Womutengera zvese osetla in munhu. Womubhadharira visa. Womuitira zvese. After awana basa first mari noenda kuna mai vake. This is clear, Heidi. This is very clear. This guy, he just used you for a visa. I know kuti semunhu kadzi munopindawo muchiti I love my husband. It's love. But zvandikwana zvekuti he doesn't feel the same. Then nyaya yekuti hapana action mubedroom. Sino zvandataura zvendikati muri kumwa tea inoboila. Iya munoziva inechibuda mugedhlera. Muriziva gedhlera redu rekuZimbabwe rinozoita yellow kana kuti color brown. Rechibva pamoto riri pamarasha kudai. Moidira so mukapu yesimbi. Moba maisa inenge isina shuga. Pamatsva muromo. Motsvire zvenyu. Aiwa Haidi. Motsvire henyu. Muri kutsva. Marriage haisi kunaka. Maproblems ogonga. I hope you remember me, Tete, the lady you saved from committing suicide last year around September, October. I came to you through your YouTube channel that I follow and love so much. I was not okay, Tete G. After the man I trusted with my life threw me out with my pregnancy, he was hell-bent on me getting rid of the baby. Not only that, Tete, but he is someone I loved and accepted ne HIV status yake. Because I thought he was a man of God who just got unlucky and needed to be loved again. He played me really bad, Tete, and being an orphan with no parents, no siblings, I really wanted to kill myself. Oh, kutonoromba chaiko, you said no. You didn't have much, Tete, but I could feel whatever you sent me was deep from your heart. Out of pure love, you said you'd pray for me, and I shouldn't do anything, any of the two, kuzviuraya. Oh, kuromba kwacho. I remember clearly the day you sent me 100 rand, Tete. Ndaiva ndakuda kufa nenzara chaiyo. Ndikanotenga sadza. Mweya ukapona. That day you did not just save me. You saved this land to angel that you are seeing today. And we owe you our lives. Zvaiva zvakaoma. Ende zvichakatooma. But every time I think of your words, I feel so much comfort. I didn't have preparation, Tete. Ndaisashanda. Numbu yakandirwadza iyo zvekusvika kuita mabhonzo chayo. Ukuwo BP yaigara yakashuta. But just exactly 1 week
before labor. God did it. Someone just blessed me with baby preparation, all the basics needed. Zvao tete. Handina chandakaenda kuchipatara ndisina. It's all because of the hope you gave me to carry on and leave everything to God. On the 8th of March, God blessed me with a beautiful boy. Though it was through C-section due to high blood pressure, we both survived. And tete, ndimi makandipa that hope. You were the first I thought of ndichipepuka from surgery. I just did not have the strength due to pain. But today, we are discharged and home safely. Tete, this is to encourage others. This is to encourage the angel in you. Makakosha, I don't know how many souls you have saved out there, but following your program, I know it's countless of them. Us, me and the boy, being among them. My prayer for you is simple. Denga, ngarisazokukangamwai. Mazuva ose eupenyu wenyu. Mwari ngavaite zvishamiso muupenyu wenyu. Blessings that no man has ever seen or heard of, because definitely you have a heart that considerate of other people. Strangers that you don't even know. Be blessed, Tevedu. You are loved. And I pray for you every single time I go on my knees, because I'm alive today because of you. And God saved me from the virus. Me and the baby, we're 100% okay by His grace. But I had a big lesson to learn. Good night. Be forever blessed. Nyaya yakatumirwa naSisi. She was last year nadatokangama. Last year vakanga vari panguva yakaoma, vakanditumira message vakati murume wandogara naye achandidi zvinowandidzinga ndoda kubvisa nhumbu. Ndikati aiwa nhumbu hatisipopisa. This I had to read for someone who could be going through the same. Whatever you're going through in life, zvinodarika. Whatever you're going through in life, zvinodarika. There are seasons. I remember a friend of mine was going through a season. She told, we came up with an idea, tikati, you have to run away. Go to America. Because upenyu wako wakaoma. Go to America, unotanga life. But I want you to know kuti if you are in a season, chero kaenda kuMars, zvinodarika. Whatever you're going through, zvinodarika. Sisi handizivi kuti ndizvo zvinoita vamwe vana mai here. Ndoda kumbonzwawo macomments evamwe ndizive kana zviri izvo zvinoita vana mai vedu. Ndiri musikana ane 23, takazvarwa tiri 4 girls, one passed away, kwasara 3. Mamwe masisters angu ari same. Ini ndiri kuSouth Africa. Ndinoshare room nefriend yangu, tiri same age zvedu. Hatina maproblems, we see each other as sisters. Handisi kuenda kubasa, ndairwara madays apera ayo. February wese akapera ndichirwara. Handina munhu wekuudza, ivo mai chaivo handivaudzi because all she cares about is money. Vanongofunga zvemari. Ndakakura ndichirerwa nenyika, ivo vakanga vari busy nemaboyfriends avo. She sent me away when I was 7 years old kuti ndinochengetwa nasisi vavo. Then ndakagara navo until grade 5, second term. Vachibva vaudza mama kuti havachakwanisi. Amai vangu vakati ngaende kuna vamwe sisi vavo again. Ndakasvika kuya ndikabva ndatanga kuchengetwa nemwana wasisi vavo ivavo kusvika form 1. Sisi vaya vakazoremerawo vakanditi ndigare namai vavo. Amai vavo vaingogara musame village imomo. Vakandirerawo kubva form 1 to 2. Mai guru ava ndivo vaimeka sure kuti ndapfeka pad here kana mazuva angu asvika, ndageza here, ndapfeka here. Ndivo vakabva vandirayira pandakasvika mazuva angu ekumwedzi, vakati zvawadai watokura worega kutamba nevakomana. Vangu mai chaivo vaiva kukumba kwavo vachiita zvemaboyfriend. Kana zuva rimwe chete ravakafona just to check on me. Rakanga riri duty ravo kuti vandiudze zvese, but she wasn't there for me and my sisters. Now ndakura ndave kushanda chihouse girl. Vava kudimanda mari, vava kundikesa just because I'm not sending money. Ndichiri kuenda kubasa muna December chaimo. Ndakatumira mari grocery. I always send money. All I ever wanted was her to do a mother role. Even once, just once. There was a time when she was supposed to just be my mother, but she couldn't. Mai vangu vaikoshesa varume. She left us. Now takura vave kutienzanisa nevana vezera rangu. Vakaendeswa kuchikoro, vakaita malawyer nemadoctor. Vava kukankama kuti handina kuenda kuchikoro, chero dore form 4 hatirizivi. Right now ndavaudza situation nandiri kuti munhu akutotichengetawo nawo iboyfriend yeshamwari yangu yandinoshare nayo. Ndiye akauya kuzotenga grocery ratiri kudya zvikanzi mari aimboshanda achiri kuenda kubasa iripi, ndiyo mhinduro yavo. Kurwara kwangu kwakasvika kwavari. Ndichibva ndavakumbirawo kuti vandinamatirewo pamwe ivo yavo munamato ingasvika, vachibva vandipa mhinduro yekuti tumira $60
ndoda kupfuririsa imba. She ignored meta yangu yekurwara ndaive ndataura. Nezuro vakafona vachibva vanditi vanhu vemuraini randogara vari kuda kundiuraya because vakangondiona ndakatakura chipaso vanofunga kuti chabva Joni sezvo mwana ari Joni. Dai vaiziva kuti haana chaanotumira. She thinks kuti munhu akayambuka bhodha reJoni wakutoorera mari, but ndiri kutotambura ukono. I already forgave her for abandoning me at the age of 7. But isn't this too much? She failed our lives. Now ndiri kusango kuno, trying to work and earn so that I can fix what she couldn't fix back in years. Zvinhu zvinondibaya mwoyo mangu zvekuti dzimwe nguva ndinotombofunga kuzvikanda mutaa road kumberi kwemota mweya wangu wowana kuzorora. I have nobody in this life. Vandinoti mai vanofanirwa kumira neni. She doesn't care at all. Chavanongoda imari. Ndoitawo sei vediwe. Zvakaoma. Pane pamataura kuti mama vanokuenzanisa nevamwe vana vachibvunza kuti why are you not like that lawyer child or like that doctor child? Mvunzo wangu ndewe kungoti ivo sei amai vako vasiri Strive Masiwa. Masaizi avo ndivana Strive Masiwa, asiwo mai vako vanoda mari kubva kwauri. Saka zvimwe zvinuka, you just need to ignore. Just leave your parents and ignore them. Love them from a distance because ukataura kuti urikugwara, she doesn't even respond. Ukataura kuti unogwara hava respond. Ukataura kuti chii havane nazvo. You have been through a lot in life and I think sometimes you just have to focus on yourself. Kutogara makore chaiwo because ndoda kubvunza kuti for the past makore wakadzidza kubva grade 1 kusvika 4 kusvika size kusvika nhasi. Mama has never been part of your life. Kuti waidyei zvisina basa. Hanzi chirere chigokurerawo ndoda kutaura chokwadi pamberi paMwari. I'm a Christian, hanzi we must love those who persecute us. Asi ndiri kungotaurawo kuti kubva grade 1 murimi mai makaunza mwana mu life kusvika nhasi. Mwana maiti ari kudyei aripi? Imhosva here kana mwana akuchiignore? Anyway, she's not even ignoring because she's not working. Why should we have expectations? My parents ka vana havasi retirement plan. Heidi, live your life. Pauchawanira basa ndipapo, pauchatumira ndipapo. Mama, and ndoda kubvunza zvechimwe chekuti why should you kill yourself because of your mother? Pamberi apa pane opportunities. Like I said in the previous comment, it's just a season. You don't have to commit suicide because of a woman who failed to take good care of you. You need to live your life and prove kuti kudenga kuna Mwari. Because God is going to come for you. Uchatozoshamuka kuti anyway, ndinaimbogarawo ndichiyarwo neshamwari yangu kuJoburg ndisina pekubata. So don't terminate life yakapiwa naMwari. God has plans for you. Anditi, my parents can fail us, but I want you to know kuti kudenga kuna Mwari who will never fail you. From the day you were born kusvika nhasi vanotumira ngirozi yavo ichikuchengetedza. Uchi every day unomuka une mweya wekufema, every day. Wakapinda mulockdown ukadarika uri mupenyu. There is a God in heaven who loves you at a personal level. And somewhere in the heart of the Lord, there is a place for you. You never kill yourself because of your mother. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Pane nyaya panapa idzi nzaya dzabva kuFacebook idzi. Makadiitete. Sometime last year between March to June, I went out with my uncle. I was still 17 years old. While writing my examination, June, we met Kubawa Rinonzi Akiz, or some know it as Kugomba. I met this girl through my uncle and we ended up hooking up about 5 times. And later, Mnana September, she told me she was pregnant. Later for us to discover they are twins. The woman is around 27 years old. The twins were born in January and I'm confused. Or I should just keep it quiet because we met in Mbawa. And I'm not certain that these kids are mine. But Kumbakwao, I talk to the aunt and the whole family knows me. They even want me to go and have dinner with them. But Ndochika, I turned 18 na December. Please help me. I am stuck. Ndikati aiwa pari tricky takataura tichibvunzana. Akati ndichikabvunza kuti musikana nevana here. Plus kana watano anoenda kuBhawa. Makangosana kuBhawa zvekuti we're clubbing with my friends. Or munhu anotoenda kuBhawa full time. Zvikadoi aiwa, munhu anotoenda kuBhawa full time. She already has 2 kids of her own. She was not married. Ndini mkwasha akutozikanwa kumba kwao. She can be supportive at times and someone good. But when I discovered achiri kuenda kuBhawa after giving birth to the kids, I was not happy. I confronted her and she lashed me out. Hanzi mari dzaunondipa ma 2 cents chengeta vana vako, but look how am I setting
the kids are mine, nema game ake ese. In the event the kids are mine, should I keep it from my family or I should just be honest? Tisatashka pakupindura answer. Hanzi mari yaunondipa ichi ishoma. Kwai uri kuenda nekubhawa vakati iwe mari yaunondipa ishoma. Meaning to say vari kuenda kunokechewa kubhawa kuti wawane mari. This child is just 18. He met the woman now is 28, so there's a 10 years difference. Remember kuti iwe kana une 18, musikana ane 18, musikana yagara adori mombe kwauri. What more mukadzi waunosangana naye ane 27 anoenda kubhawa full time. Achinovata nevanhu full time. Ari mai vema-twins. Possible ngapaitwe DNA. Handisi kuti ramba nhombo. Handi ndosaka tati iwe handiri kuziva kuti wakapinda. Handisi kuti ramba makani ngapaitwe DNA so that you prove kuti the kids are yours. When you discover kuti vana ndevako, then you take it from there. You can introduce to the family because you can never hide your children. Asi vana ndevako here. Munhu anoenda kubhawa every day. Vedweka. Makadi tete Glory. Zita rangu rekuberekwa ndichinja regai ndigozviti Chantal. Ndiri musikana wechidiki based in Botswana. Ndiri mushandi wemumba, working for a small family. It's a family of 2, mai nemwana, but handina nguva ndatanga kushandira mhuri iyi. And also ndotambira $100 or 1,500 pula. Nyaya yandiunza pano yakamira yakadai. Ndakandishandidzana nemurungu wangu zvakanaka. I didn't have a problem with her. She has been good to me, but problem anondikwereta mari, but achidzosa hake. But nyaya hombe ndeyekuti murungu anga achiti akandipa mari ndanga ndisingaishandisi, imwe ndaitokweretesa, imwe ndakati it's my monthly savings. So mari iyi ndandichichengeta muchikeni chedrink chiri pakati pehembe dzangu. So weekend ndakaenda kumba, but handiwanzoenda kumba. Takawirana kuti ndobuda only month end, only pa 4 days off. But to my surprise akachinja, ndobuda Friday kumazuva rodoka ndodzoka Sunday. 4 days dziya dzatakawirana hapana. I didn't ask. So pandakazodzoka kumba this weekend manheru acho ndachitori muroom mangu, ndakuda kutorara, that was around 9, ndobva ndati ndiise phone pachaja. Ndakanotisa kuti head yechaja yakatsemuka, ndobva ndati regai nditore imwe mupesi mangu. So pandakatora pesi iya ndakanotisa kuti ken remari mamusina, ndobva ndabva nganyora hembe, wanikwa wandisa rini. Ndakabvunyungura pese pandaifunga ndakashaya. Ndakaenda mubhini repavharanda ndakatsvaka ndichifunga kuti pamwe raraswa. Ndakaona mune same can rakafonyoka. Pandakangoti pamwe nderimwe. Kwakubva ndanokera murungu ndichimubvunza kuti akamboona can ranga remhembe dzangu here. Akati ariona akarirasa. Hanzi ndandichitsvaka hembe dzemwana wangu. Ndikati manje manga mune mari yangu. Zvikanzi, are you not lying to me? Why would I? If you think I'm lying, hande muroom mangu mune hembe dzese dziri pasi. Nditsvaka. Zvikanzi mamune mari. Ndikati 1,400 pula. Zvikanzi dai yanga irimo waizoibudisa sei. Ndikati I was not planning to do that because my savings angu. Zvikanzi enda unotsvaka bhini repanze pegedhi ndomandarirasa. Ndikati manje bhini repanze pegedhi hapana. Zvikanzi raindepi? Ivo vanhu vemarara vachiuya on Tuesday, so how come pasina? Ndikati handizivi kuti hapana. So she said she'll find a way to pay me back, but haana kutaura kuti when. Nezuro haana kutaura neni, akaenda kubasa akadzoka. Akusiya mwana wechikoro ndakafunga kuti ndichataura naye nyaya yemari. Akabva abuda akadzoka kuma 2 p.m. nemabhururu ake vakadhakwa. Mabhururu ake adzokera nhasi makuseni kuma 2:11. So please, so pese apa she was in a room. I was waiting for her ndiri musitting room. Thought kuti paanobuda totaura. Abuda achinditi ndivhure mafriends ake do. Vauya vari 4 vachitomwa doro. Nao vabuda. Handizi kuti ndichataura neye when nguva iri kuramba. Now chikundinetsa, how come akanorasa panze pegedhi? Ipo pane bhini remumba nerepanze pegedhi. Ndio nyaya yangu tete. Pause for me, ndingawana rubatsiro. Handinoona zvomukutaura. Why would she pay you back if she lost it? Number 1. Number 2, yaitsvake kumhembe dzenyu. What was she looking for in your clothes? Munhu anotopinda mumba otora osvika owana mune pazvinhu zvose. Keni enandoziva kuti unochengeta mari mumba. Otora pazvinhu zvose zvazviri muroom akapinda achitsvakei. Akazvipinda, she's the one who stole. She knew kuti unochengetera mari mukeni. Akaitora. Sei izvezvizvi asiri kubatika? Kana munhu ari wrong, ari guilty, hachabatika, akakubirai mari. Ende mama taura kumashure kuti munomukweretesa. Iye zvino kana munhu akangotambira mari endai munosiya kumba kana kuti chizvidlirai. Handiti, kwai kana une mari yako isingakwanisi kutenga stand zvidlire, because unodligwa nemamwe.
zvobatsira chi kuti uhligwe noumbu. Alright guys, kune vanhu vanotumira nyaya dzakati rebe, unoona munhu achitumira 30 minutes. Guys, can you at least try to minimize nyaya dzachona dzinenge dzazochirebesa? Unozwa kuti zvinorwadza sei kutaipa apa paunenge uchiverenga nyaya chona haichaiti. Before we go, tisati taenda ndangouya neupdate yemari handitya. Ndoda kutendai mari yatakakwanisa kutumira kuZimbabwe pamari yeschool fees yemwana, it's about $695. I am speechless. Just a screenshot here. The first mari yakaenda, he paid $350 kuschool fees, kwasara balance yanga iri $268. Handitya vatatumirwa $307 namama, ndovandatumirwa 500 rand, ndikaisirwa 10, ndikaisirwa 200 rand. 261 rand. I'm not good with the numbers. 261 rand. Saka mari yose ndatumira mari seti ndichaisa, nditya it's $695. Tinokutendai muri yeZimbabwe. Mwana achaenda unobhadhara balance 268 since ari kuuniversity, anodawo mari yekutaipisa, then imowo anodawo mari yechikafu, then anodawo mari yesunscreen because of this condition of his skin. Ndozvatingangotaura tatenda muri Zimbabwe. Mwari akuitirai zvakanaka, musaitira ivava chete, tirambe tichibatsira vanhu vakawanda. And then we have good news. We haven't moved to our new studio because tatakamira kuti pastor vauye vazotinamatira, ndoti wakutya kupindamo kuti Mwari. But studio takaigadzira yakabuda top billing. One thing about Zimbabweans in South Africa, they will do things for you. Everything was done. That room takaiwana ndichaisa before, anditi low before wachona taiona room yakada. I wanted to turn it into a studio, but I wanted to make it like up market. Saka ndoziva kuti kunze uku kune vamwe vanhu vanenge vachida kurekodha mavidhio avo, but vanongofila kuti nimba mangu makasviba, inini handikwanisi kurekodha, kuti pane vamwe vanoitawo TikTok and all. Saka takagadzira maseti ari different. We have a green set, we have the green set is coming from this because we told ourselves that green is a color of growth. We want to grow. It symbolizes growth in our lives. You know, it symbolizes life. Then we have the brown and black set. That set was supposed to be brown, but my husband decided to make it brown and black. Then we have the cream and white set. Then we have the white set that is going to take this whole thing, that side. Saka tinema set akawanda. And I want to thank the Zimbabwean community. My husband was the one who was running the project. All we had to do was say room, we turned the room into a studio, it soundproof. Saka takaisa zvinhu soundproof, tikagadzira lights also akagadzirwa na electrician vedu, tikatsva everything as you can see zvakagadzirwa neteam Zim, like we got Zimbabwean contractors. Panaka zvakanaka, kwangosara mari yemasofa, mari yefurniture, kauti podcast bupere. Asi hey, tapera mari. Imi zvamuchatongoita kandi zvokuti imimi joinai kabaibai pakaijoina i17 rand pamwedzi, joinai katigotitenge masofa. Toda mari yemakauchi, katise makauchi toti mustudio munyatsobuda podcasting things. Imi kandi zvakaoma. Anyway guys, tokutendai nekuda chiri kungovaita. Mwari akuitirai zvakanaka, tichadzoka zvekare nenyaya dzenyu. Vanonyora nyaya, vanotumira maaudio 30-40 minutes, boys rangu. Aiwa, just get straight to the story. Pane munhu akatumira nyaya yegara uchiredzi, baba wakashandira mai mwana wacho ilawyer zvikazodi. That's not interested. To get straight to the point. Get straight to the point. Aiwa kana zvinorema kutaipa, munozati munhu anotaipa 7 pages. Ai. Alright guys, tokutendai nekuona chirongwa kwamaita kune vese vakabatsira makakweretesa Mwari. I promise you, you lack nothing. Thank you guys for helping us. Thank you for taking kids to school. When you take one child to school, you have taken the entire generation. May God bless you. Thank you. Bye-bye.